In short, ndiri kuti ini ndokupedza career Mama Rasta. Career yekupema ndoipedza. Ndonzi paradzaiwawo. Ndakatombokusiyai muchimbuka zvika muchionerwa muchipindira panyaya dzangu nagogo muchiita kunge mune chamunoziya nezvavo. Iwewe mwana wako futi achakutuka because wakamusiya achigara musititi achakuudza beche. Inini ndinokupedza career. Zvimagiftas zvenyu izvo ndoteedza vanhu vanenge vakugifta vese nichisevha pafoni pangu ndofambira kutsvaga nezvavo manje ndichivafumura kusvika wasara usina kana gifta kana one. Inini newe tisi tichamamirana kusvika Zimbabwe yati eke dakukupedza mbiri yaunoti unayo muno muZimbabwe. Inini newe zvakatosurana gonzo nachin'ai, wakatobata wakatokonya dhodhi nechigunwe ukati pfocho ukanong'ona the wrong person, unong'ona the wrong one, unong'ona chikokeyana doro remasaskamu, unong'ona the wrong person. Ndikutaurire this time iwewe una kana masamanisa unondipa iwe, ndikutaurire uchivhara inchivhura toda kusvitsana kwamvura yacheka makumbo dakuona mbiri yako iyoyo yaunoti unayo iwe. Auna mbiri ende don't include mazita evanhu wanzwa. I told you nezuro ndikati zibeche ramai vako vakakuhurai vakatadza kukuudzai kumutupo yenyu inogara baba yenyu, ende ndo bitterness yekutuka vanhu vane varume iwe usina uchigara nemukula anofunuka mumachira. Zvivindi unonotakurana nemukula akapera bvudzi wouya naye wotora kuda kudedza mazita evanhu asina inewe. That person are you talking about? That one anokupedza zvingaka, anotokupa mari yekuti utoresa hamti damti rako riya riashireki. Mwana uyoyo unogara naye mumba mako uyoyo kamwana kako kaikaili kaikai anobviswa mafuta ese akapera miri. Chiya chine maziso ari kugotsi kunge mhata iri kugotsi, hamheno ane maziso akatasa ungati iri kubuda kubhodha kuchirunduko, imwe iri kumala uko. Hai sisi Lulu, unataura Kettinah Masomera vana vangu ka they are happy. Let me tell you, they are happy. Wanzwa, they never see me inini mtuka mai vangu kuti becherao, so they respect me a lot. Do you think kuti Brandon can respect you? Do you? Even Kylie? My mother told me, I'm a drinking master, so it's better I bring my mother in Europe. My vanogara mu refugee. Ukudi kuwagarisa paimba yavo wabvise mu refugee mavanogara umo mavanomira mutsetse vakamirira chikafu kwavanomirira. Unotuka shingi wewe akambokanganisire akambokurwadzire chii wewe? Why uchirwadziwa iwe? Une bitterness yekutsva nemafuta yaperera muzvingaka ine chiko dhukunyende magumede your body yacho yaunoshaina nayo ungati iskadi, ungati chigubhu chenhingirini chechinonzi chekambucha. You don't look like a human being. You look like a chidori chemadhende chiya chakapakirwa madhende. Look at me. Look at me. Ndogara ku airport, but my skin are better than you. You stay kuti ndogara ku America. Hey, mwana wako aigara mu-street kids. Saka paaigara mu-street macho hansiri ndakaenda kazvitaura achirimo mu-street kid macho kwaive kuda kwake. Iwe Brandon chaichai hatodi kugara newe. You call
kuuya pasocial media nezvigunwe zvinenge tsangamidzi dzakatsva kudhara kunge carrots dzichangobukira. How can you just understand that? Oya panapo uchibisa zibeche rako rinenge mkehe rekuti munhu waya wakavhura beche nyika yese yeZimbabwe ichiona. And you compare yourself, me and you. You compare yourself, me and you, Kettinah. I'm not a broke bitch. You are the broke bitch, the last one. And I don't know the people who always, I said, Kettinah, it's my role model. Which role model? Huh? That's why I give you the name Kettinah Chikokiana Chedorore Masaskam. Because people we say it, Kettinah is my role model. You inspired with the person who came to the life and insult her mother in front of you. Agova hembe, agova nanika. And that person, you call yourself with my role model. Which role model, Zimbabweans? Which role model? Are you out of your mind? Kettinah Masomera. I told you, good, dokuda 24/7. Utori scam iwe. Mvuye msango. Njiri. Kuya pana pa kuda kundifongorera mseve. Kuda kundikotamira vale inini kundinyenamira. Akundinyenamire wanzwa. Bvudzi kupera kusvika apa neguwa. Unoda kupinda mzunzu yevanhu kuda kuita class monitor we TikTok we Facebook 1. Enda unori pangozi yamai vako iri kukutambudza vachiri vapenyu kokuzoti vakafa. Ngozi chaiyo yamai vako iri kutotanga kutopfuka izvezvi vachiri vapenyu ko vakadona pasapa. Uchange wakuita se? Unotojya kamatuzvi papa live. Vanhu vese vakatarisa. You think kuti brains zako dzakakwana? You think kuti your mind are so good? You are very idiot, motherfucker skeberech. Mkongo nyini wakaunduka. Wanzwa. Beche rine masuru. Runojima mboro kudai so. Kanyini kakaunyana. Fesi nenge garura mai vako rerere vakapfekera dhende ritsvuku pakati rero vachigama manzoriro aibuda rine makomba. You cannot even see kuti fesi yachona you don't even see it. Fesi yako kufanana negaro ngati rakwenyewa ngati uda kukuma kusatokuma kuzeza kubopwa pamwe dai pipoka bekudzidza kwenyu vetoti imombe ndimanzumo ari kufana kuenda kunorima izvozvo hauzvizivi kupfeka kwacho hamugona manhu yawe munopfeka muto wenyemba mopfeka mukoka nyuchi ne fesi kuita kubvanganyikwa ngechemberedza sura namurima. Henyi memenest mabhicha chaiwo kuita magokore embudza. Kuraiso kututsoka ungati ndetwe toki. You think kuti you are a celebrity? You are very stupid. You are very, very stupid asshole bombo clat woman. Waida kugara uchimutuka waida kumtuka shingi kuti akupe malayoni akupeka. Adi. Ndiye murungu wokuti ungada utobata zvakanaka panapa mezi neukwakwa hwese wainoperera kutekuko. Pamwe ndiye angatokwanisa kubvisa mai vako kurefuge uko kwavari. Ndingashainirwe
Kettinah, you are very bitter, you know, idiotic. Kana uri sewe zvako Mwari ngavatiregerere. Makapera kudhara mainana 8 years or 10 years here on social media, nothing you improve. Vakauya vana vadiki vakauya pano pa social media vanorira vane dzimba. For example, let's tikupe example, Titan Kiki Kimwe Ntanaka, premium family chai. Those kids, they are coming before you, but they are doing so good in life now. You aukwanise kuzviita. Unoti mari yese yawepema yawetadza kwako hini ndinemba hini imba yacho iri kupiko yawasingamboposto kana ngoti one day ndoda kutenga ticket ndimbosvopesa marata ekuvaka chokuti ase wakati ndina nemurungu uyo potse murungu uyo chatomisira poison kuti afe ugotora maproperty ake manje tozviziva kuti uri muroyi tototanga kutochimhanya kuti uyu ndiye akauraya murume uyu tototanga kutonyora maemail kuti uyu ndiye nyatsoisai zvinhu zvakanyatsokwana munyatsamubvunza ndiye adya murume unoda property. Manje atatanga kufa ndiwe andakakuudza kuti 2027 ausvike ndiwo rutanga akufa uyu awotakurwa nendege wosweswa paguva pamwe chete nambuya achipo boweroko. Ungandiganze kundiganzira zvako Kettinah zvako utori nedisability. Vana vangu, please don't include my kids are very pure. My kids usually they are not here, they are in holiday. Don't include them, please. Fix your own capacity, you and your kids. Because mina ndikubva ndakutaurira